Dokai timbwe mabuja kana kitsata uyano nhau dzanyasi zuwa rochitanhatu mwedzi uno wakukadzi. Tiri kutandira kwedu nokumudze uko amai areta ushe wangu ari councillor batoro CCC waati aiwa banicha zvida banda akurekera ini zvo councillor zvo nonyaya yemamiriro batoro CCC. Wabvu waita ndiye mudzimai wekutanda kuisa tsamba kuti aiwa ba. Ndichazvidaba ari pamakanzuro tikuti makorokoto vari kuita hatu zvino vari kuziva izvavari kuita vari kurambira baa vakaramira kuti vari kuda chigaro basi. Promisi mukwananzi nyasi agoreketa kuti ndakutoita kureketa nemagweta angu kuti ndione kuti hopo ero chingono ndomuita sei nezvaakareketa zvokuti inini ndinosenza kuhurumende ndiri mucio. Ikaitione kuti ichaperera papi kuti wachaendesana kumatarechere kana kuti vanenge vari kusekerana hawo ticharamba takandoringa tichizokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira zvakaita sei sei asi ya panongo panonyaya. Mungazvibvume chere kuti nyasi ndipo zuva radotanda kuita musangano makurukota amunangarwa namunangarwa pesa apa wangu ari hawo kuita kundoita kurikicha hawo achitamba hawo kuriitaira chaiko kwokutoti vanhu vese vanoitira kusaya kuti kwohokonai zvakaita kudanda idina yawe zvakaita kuoma rekaitione kuti inopera yakaita sei gore rino watanda mwedzi watopakati gore ratopakati karatekaira vamwe tatoneta nokusenza iwo vari kutotanda izvezvi idi apa ndo vanenge vajama kuti kutiwo mari zvavo vabi yedu vanokama zvakakora kare. Kwai papa vanoringa nezvematengo enyika munyika vari kuti ioko kwahokonai vanhu vebatoro CCC vari kuita zvinonyadzisa zvakadari wese vari kundoreketa uya agoti ndini mutedzeri wemutungamiri webato uya akagoti ndini mabhara nemukuru uya agoti kudini uya agoti kudini asi kubva ipo pabva chamisa wese vari kutadza kuti varekete kuti mbani aakutungamira bato rii somutungamiri webato. Panobva pakunyepa ikaa kuti shangu dzakasiyiwadzo dziribe anodzikona pokare kuti vanhu vangu varibe kana basa nokumirira vanhu vangu vari kundoita hawo zvomusoro wavo zvokutoti waparadze basi bato kuda kurwadzisa chamisa kunowaripi nenyasi unobva watoona kuti ya pakaita kunyangara kaitirambe takaringa hedu kwazvinenge zvichienda uku jobo Sikhala agoreketai kutoti waenda gorota watsvangirai wakauya wakachema paberekete pangu kwai wagoninyepa zvokuita ari pekuzoreketa manje kuti wakamunyepa kuti kudini kwai wakauya ndiri kuhope wakaita izvozvo wambe yangu murume uyu anenge akarwadziwa chaizvo nojere zvokuti anga kundoita kufunga zvimwe zvacho rekaitione kuti inopera yakaita sei dai ari mumwe aziva kutoti zita raatsvangirai iri rinosenza pa kana pasvika panyaya dzakadaridzi mukomana ndiano yese ipapa rekaitione ngaabvunzana monzora wakatoenda kuguva ratsvangirai chaiko wakaziva zvinenge zvichiitika ikweyo asi nanyasi wariko kumahombekombe kwezvematengero enyika chaiko. Kwai murume agonza gorova tongai munangarwa uya kwai apuwa chopenzi chomadhora kuamerica mazana mairi asi nyaya yekunzi agobatiwa nezvinodhaka kwai chiri kuenderera mberi rikaitione kuti vanoipedza sei iyoyi nokutoti tiri kuona painochanja chopfene kuti wada kupfidzisa iye murume iyu asi rikaitirambe hedu takandoringa kuona kwazvinenge zvichienda. Nyaya yekugosenze yosewa kwevhu nohurumende yekuti iripfidzise vanhu vairi kufungidzira kuti vari kuita kusikinyati kono iri kuramba ichinoenderera mberi kureketa kuno kwagutu kwaizvezvi wakutotanda kudzingiwa vamwe vachigonzi kwaibva ipapo nokutoti makagara panzvimbo yehurumende vamwe nyasi watopiwa mazuva manomwe chaiwo ekuti wabve munzvimbo dzavari takutomirira kuti magweta anoira kodzero dzevanhu aende kuita aite bau rokuenda kopikisa nyaya dzacho kudare kuitira kuti wachimbidze waboya rubatsiro vanhu vatoone makore anopfuura makumi mairi chaiwo vamwe vakatopiwa tsamba naana ishe vamwe vakutopiwa tsamba naana sabhuku dzibva dzatsigiwa nadzo ana ishe vamwe vakutotita gobhadhara mari kukanzuru idzo mari dzomutero kaa dzokusenzesa mvura nomagetsi mvura nomabhini dziya
zese waigobhadhara asi kureketa kuno kanzuro yakuti ibvaipo dina yawo timarakadari yakaita kunyangariwa tikaitira mbedu tichiona kuti zvinenge zvitekera sei apa iro gurukota ari kutoreketa kuti kwaiizvezvi taakutodawo kuti tiite kuti vanhu vari kusenzesa baivhuro zvakakwana wabisiwe paivhura vanenge vari pariri unobva waona kuti ya izvezvi hwendo huno zvaita kunyangariwa chaiko vanhu vaita kuita kuzvimbiwa nokuda kudzinga vanhu paminda yavanenge vakavapa idi zvakaoma zvehurumende yedu idina yawe tikaitione kuti zvinopera sei wamunangarwa wagoreketaiwo kutoti ndakuda kuti ndiunzepo kare ini nohurumende yangu takuda kuti tiunze zvimwe zvinhu zvinoita kuti uremu hwemari yomunyika hurambe hwakasimba dai wari vamwe watoita zvavo kunyarara kunge paribe chirikiti kana kuti paribe ka zvindoti zvimbodzizvo takazviona kare izvi kuti paribe kana chinobudika paribe chavanoziva paribe chavanoita paribe kana paribe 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 rekai tione kuti vanoipedza vakaita sei nyaya yacho asi zvinenge zvichakarohwadza vazhinji izvozvi ticharamba hedu takandoringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichienda nokupi baba mekaniki manyeruke kwaiva kuenda koringana naed wakagopuwa kamubayiro koglobal heralds kokunzi kwaiva vakabatsiridza kuita kuti nzvimbo inogara vanhu inge iri tsvinu kuti makorokoto makorokoto panyanga rabasi ndipapapa kuenda koringana naiye iye munangarwayu zvakadaro zvakadaro kureketa kuno wafana vanotamba mutambo wotennis waagojiwa ipapa kudavis cup kuhong kong kwai vabva vaenda kumutambo yonyika dziri pasi pasi chaipo mutambo wedavis cup tikurwadziwa asi ndoimba kuti vanoita hatuzvino pamanera mangwana pamu zimbabwe yajiwawo noindia kwai zimbabwe ichaenda kotamba ichaunza warengundo wokutamba mutambo wekiriketi warivo india mwedzi wakakunguru tikuti makorokoto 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 dai zvatoenderera mberi izvozvo ndozvizvino tiri ipapo rekai tiringe dziri kuitika pasi rese kusouth africa kwatiri kutandira uya kutanda nyaya yechirongwa cho please call me makate kwaiya gonzi nodare pokare ngaapuwe makutukutu wakomana kwaigoregai kumunyima mari yache tiri kufara nazvo izvi aramba asingirira atoo makore gumi nomasere achindoshingirira kuisana nokambani yovodacom zvisvino dai zvaenderera mberi apa iec yaramba izvezvi kunyoresa kamwe kabato kanonzi economic liberators forum elf kwai nokuti kakaita zvinhu zvacho kachida kuteedzera eff waita tuzvino heno ana zeki kuti wanozvionawo chere zvinoitiwa nodzimwe nyika nokuti kazeki yagonyoresa kwai changu chimuti chakapinda chakapinda mabiya angu kuda kuvhiringa vanhu chete kuti zvireke kuita zvese zvecc unobva waita kuona kuti ya idi zvakaita kunyangariwa kwainomuzinda wenigeria kusouth africa varume vekunigeria gorekai henyu kuita zvokuramba muchiita kupembera muchibira munokudzika nokudii kana mukahwina zuva ramangwana pamuri kutamba nobafana bafana nokutoti vanhu vemusouth africa vanozikana pa kuti vanozokuitai sei hurumende yemusouth africa iri kuratidza kurwadziwa asika vanhu zvavatoreketa ipapa ndochokwadi ndozviri kuitika tikaitira mbedu takaringa kuona kuti vanenge vachizoipedza sei kusenegal vanopikisa hurumende vabudisiwa mudare paramende kwainokuti mutungamiri wenyika anga ari kuda kuti vaunze mutemo wokuti sarudzo dzireke kuitiwa padziri kufanira kuitiwa kuna vanhu vavabva vabudisiwa zvazvaita kusaya basa unobva waona kuti pakaita kunyangara tikaenda kuicj uya mutongi wekuuganda julia sebutinde kwaindiye aitiwa mutedzeri womutungamiri weiyo icj unobva wazvisaya kuti zvambotekaira sei ipapo asi rekai hedu tirambe takandoringa canada izvezvi yagoreketa kuti kwai yaakutoisa zvirango zvoupfumi kuvakuru vakuru ohamas vanozivikana
Apa ndo wari kupawo Israel zvombo kaiwo ana Canada wavo rekaedu tione kuti vanenge vachinyatsa kuipedza vakaita nopapi asi kwanyasi maBuja dini wenyu Mhanduwe wonhau.